Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchiShona ndichiimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichiimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pa chirongwa chedu cheYour Love World Specials chatakapiwa naMufudzi Chris vachitidzidzisa nokutibatsira kunzwisisa zvinhu zviri kuitika munyika tichizvitarira tichishandisa shoko raMwari. Shoko raMwari rinotaura zvakawanda pamusoro pezvinhu zviri kuitika munyika. E, zvinhu zviri kuitika izvi hazvisi zvinhu zviri kungokaruka zvaitika, hazvisi zvinhu zviri kungo Mwari zvavari kungozokaruka vangoona zvakuitika, asi Mwari vanozviziva, vakagara vachizviziva uye Zvakanyanya kukosha zvacho vakagara vakatozvitaura zvitorimo mushoko raMwari. Zvikuru zvacho zvakanyanya kukosha zvacho vakatozvitaura zvinotorimo mushoko raMwari. Saka e, shoko raMwari tichiridzidza tichiritarira tichiriverenga rinotijekesera richitionesa. Chimwe chatotenda Mwari zvikuru pamusoro pamufudzi Chris ndechokuti Mwari vakavabatsira kuti vagone kuona nokunzwisisa zvinhu zvinenge zviri kuitika izvi vachiona kuti ichi chinhu ichi chakananga kupi ichi chakananga kupi murangarira patanga zvecovid vaka vakauya vakatitsanangurira kwanga kuri kuenda nyaya yese vanhu vakamboramba-ramba asi zvikazongobuda saizvozvo kuti zvakanga zvataurwa namufudzi Chris ndizvo zvanga zviri kuitika. Hareruya! Iko zvino hapachina unonyatsogona kuramba kuti zvinhu zvakataurwa izvozvo namufudzi Chris zvanga zviri zvechokwadi. Hareruya! Saka tinotenda Mwari zvikuru pamusoro pe pamuranda wavo iyeye. E, Ndoda kuti ndikurangaridzei zvekare ndisati ndaenda mberi ndichikurangaridzai pamusoro pevhusere rekuporesa richaitwa zvekare naMufudzi Chris kubva musi wa27 kusvika musi wa29 gumi guru uno. Musi wa27 chechiri chishanu, saka vhusere ririko chishanu, mugovera, svondo. Pamazuva matatu iwaya, zuva rimwe nerimwe munenge muchitibata na 4 dzezaruvira ndopanenge vachitanga vhusere racho tinenge tichi kune vasingakwanisi kubata nguva idzodzo kana kutibata panguva idzodzo tinokutumirai zvinenge zviri kuitika muvhusere iroro kana uchirwara uporeswewo kwauri ikoko aleluya zinoda kuti titarire muchidzidzo chedu chanhasi Chatinowana mubhuku reRhapsody kwanzi Mwari vanogara mauri. Mashoko iwayo ega akatokwana kuti aku akuviruse akupe mufaro. Mwari vanogara mauri. Iri harisi dimikira. Ndo zvinotoripo. Mwari vanogara mauri. Kana wakazvarwa kechipiri, wakazadzwa naMweya Mutsvene, Mwari vanogara mauri. Uri munhu akatakura Mwari. Uri munhu anofamba akatakura Mwari. Haleluya. Iwayo chinhu chikuru chaunofanira kuziva nokunzwisisa. Nokuti kana ukachinzwisisa, mararamiro ako anoshanduka. Unozotanga kurarama upenyu hwako nenzira yakasiyana nenoraramwa nayo navamwe. Uzotanga kurarama upenyu hwako e, uchinzwisisa kuti hauchisiri munhu wenyika ino nokuti kana wava munhu watakura mwari zve hauchisina kungofanana navamwe vakangotakura sadza mumatumba avo hauchina kungofanana navamwe vasina zvimwe zvavakatakura watakura mwari Waamunhu mukuru. Hareruya. Mona, zvinhu zvakaita sezvizvi zvinoda kuti udzamise pfungwa dzako nokuti mashoko makuru. Haasi wokungoti unongonzwa wongogutsurira musoro wopfuurira woenda. Aiwa. Mashoko makuru aunofanira kutombovata uchidzeya. Zvakafanira kuti ndikakuudza kuti e, iwewe wava nechiuru chamadhora kana kuti ndikakuti wapiwa motikari tsva, haugoni kungoti aho hainga vaita havo wopfuura uchienda. Hazviiti. Mashoko makuru. Wapiwa chinhu chikuru, wava muridzi wechinhu chikuru, saka haugoni kungogutsurira musoro uchienda. Uye wabva ipapo unotanga kufunga zvakawanda wanda pamusoro pemotikari yawanzi wava nayo, pamusoro pemari yawanzi wava nayo. Unotanga kufunga pamusoro pezvaungaita nemari iyoyo, unotanga kufunga pamusoro pezvaungaita nemotikari iyoyo. Kana wanga usati wambobata mota muupenyu hwako, musi iwoyo hauvati, hope hadziuyi, unovata wakasvinura uchingofunga nezvazvo. Inongori motikari isina makore akawanda ainogara, isina kure kwainoenda, asi unotoishayira hope uchitofunga pamusoro payo, chifunga kuti woita sei nayo. Ndo zvaunofanira kuita kana waudzwa kunzi Mwari vanogara mauri. Unofanira kugara pasi woti dhuu, woti mati Mwari vanogara mandiri, zvinorevei izvozvo? Saka kana kuri kurwara, ndinorwara nepi? Chirwere chingada kuuya muviri mangu chinopinda napapi? Nokuti mandiri munogara Mwari. Chirwere chikapinda mandiri chikati dhuma dhuma naMwari, chinongoti maswera sei Mwari here? Kana kuti chinobva chatotiza chikaenda. Haleluya. Nhamo ichandipinda nekupi? Kuna vamwe vanoti kwanzi vanochema chema vachiti ndine munyama. Munyama wacho iwoyo unofamba, unopinda nepi? Unoshanda nepi? Unofemera kupi? Iwe uri munhu akatakura Mwari, uri munhu ana Mwari maari. Saka tiverenge vaEfeso yetatu ndima yegumi nesere kusvika yegumi nepfumbamwe. Kwai mugogona kunzwisisa irwo rudo irworwo rusingaperi, irwo rudo irworwo rusingagoni kunzwisisiwa nefungwa dzemunhu, uye kuti zvinhu zviya zvinowanikwa muna Mwari zviwanikwewo mamuri zvakakwana. Vakorose yekutanga ndima yemakumi maviri nenomwe inoti Muponesi agare mamuri, mugova vanhu verudzi rwevaMwari. Muponesi vava mauri. Izvi zvinoreva kuti Mwari vava kugara mauri, uye vava kushanda vari mauri. Tsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko cheshanu ndima yegumi nepfumbamwe inoti, Kureva kuti Mwari vakanga vari muna Muponesi, vachidzosa vanhu kwavari, vasingavaverengeri zvivi zvavo, vakabva vaisa shoko mumaoko edu. Shoko iri ndiro ratinoshandisa kudzosa vanhu kwavari. Ponesi vakambofamba panyika pano vachiita minana. Mwari ndivo vakanga vari muna Muponesi ava, ndivo vakanga vari kushanda vari muna Muponesi. VaKorose yokutanga ndima yegumi nepfumbamwe inotiwo, Nokuti zvakafadza Baba kuti maari muve imo munogara zvinhu zvose. Ndima iyi iri kutaura pamusoro paMuponesi Jesu. Jesu ava vakambofamba panyika pano, vaMwari vose vakanga vari mavari pavaifamba kudai. Mwari ndivo vakanga vari kufamba vari mavari, vachitaura vari mavari, vachishandisa muviri wemunhu wenyama. Asi izvi hazvina kungoitika kuna Ishe Jesu chete, ndizvo zviriwo iwe nhasi. Mwari vari mauriwo iwe. Hareruya. Hanzi sokungotakura Mwari kwakwakaita Jesu, ndozvawaitawo iwe. Wakatakuravo Mwari. Ungava wakagamuchira Mweya Mutsvene Izvi zvinoreva kuti Mwari vava kugara mauri. Ndiwo vava imba yavanogara. Ndiwo muzinda wavanoshanda vari. Vanoshanda vari mauri, vachibatsira vanhu vaunosangana navo, vachitora vatadzi, vachivabvisa murima, vachivapinza muchiedza. Ndiwe wakamiririra Mwari panyika pano. Vanoda kuona Mwari vanouya kwauri. Hareruya! Mashoko anofadza, mashoko makuru. Kwanzi vanoda kuona Mwari vanouya kwauri. Hareruya! Tauyawo takanzwa kuti Mwari vari pano pamuri. Takanzwa kuti ndimi makatakura Mwari. Chitigadzirisiraiwo dambudziko riri. Ndosaka vanhu vachiti kana vakauya kwauri vanopora. Ndosaka Bhaibheri richiti kana ukabata munhu noruoko rwako anopora. Zvirwere zvinotiza kubva panyama yako yake. Ukasvika panzvimbo kwanzi unogona kusiya rugare panzvimbo ipapo. Kana pava pane mapopoto, kana pava pane kunetseka nokusuruvara, unogona kusiya vanhu ivava vafara, vava norugare. Hareruya! Rangarira mamwe mashoko avo tinoawana muna mutsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko chetanhatu ndima yegumi nenhanhatu kusvika ndima yegumi nenomwe inoti, Ndichagara mavari, ndichifamba ndiri mavari, ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Mwari vanotaura vari mauri, vanofamba vari mauri. Kuda ungava uri kuzivisa vanhu nezvaJesu, Mwari ndivo vanenge vari kutoshanda ipapo. Vanenge vari kushanda vari mauri. Rudo rwaMwari runofanira kuonekwa pauri. Kururama kwavo kunofanira kuonekwa pauri. Ndiko kusaka uchifanira kutendeutsa vanhu, uchitendeka kuita basa iri, uchishingaira kuriita. Mariko yegumi nenhanhatu ndima yegumi neshanu inoti, Endai munyika dzose, muparidze ruponeso. Ruparidzei kuzvisikwa zvose. Mwari vanoshanda vari mauri, vachibata zvisikwa zvose, vachiita kuti vanhu vose vavone mabasa aMweya Mutsvene, vachiita kuti pasava nemunhu anosara asina kunzwa nezvavo, vachidurura kururama kwavo mudzinyika. Hareruya! Saka ndo kukomba kwawaita ndozvawava izvi. Saka hauchafaniri kuzvionera pasi, hauchafaniri kuzviona somunhu asina chaanacho, hauchafaniri kuzviona samusvuuganda, hauchafaniri kuzviona semunhu asingabetseri chinhu. Hareruya! Wafanira kuzviona semunhu akakosha. Hazvirevi kuti uchafamba uchizvikudza kudarika vamwe, aiwa, asi kuti waakuziva kuti Wakatokosha uri pa ipapo. Une zvimwe zvinhu zvaunogona kuita zvisina mumwe anogona kuita. Uchipinda kuda mumhuri mako, hauchangogari ipapapo uchirega zvinhu zvichiitika mumhuri mako. Waku wakuziva kuti ndiwe unogona ku, kuronga mafambiro ezvinhu mumhuri yako, zvinhu zvichifamba zvakanaka mumhuri yako. Hareruya. Ngatinamate. Ngonamata mumashure mangu chipupura mashoko aya iti Mwari Baba vanogara mandiri. Ndinoenda navo kwose kwandingaenda. Rudo rwavo runoonekwa pandiri. Kururama kwavo kunoonekwa pandiri. Ndini ndinomiririra Muponesi Jesu panyika pano. Mwari ngavakudzwe. Areruya. Kwai ndini ndinomiririra Jesu panyika pano. Wozwa uchipa unofamba iko kuti ndini ndinomiririra Jesu. Mona kuna vamwe vanhu vanofamba vachizviti vakamiririra kana mukuru wenyika kana kuti vakamiririra ishe kana sabhuku kana mukuru wechikoro nzi ndi ndakamiririra mukuru wechikoro nhasi. Vanenge vachitozvinzwa, vachitozvidhonza, vachitonzwa kutoti ndivo vari panyanga nokuti ndivo varikamiririra mukuru wechikoro. Iwe hauna kumiririra mukuru wechikoro, hauna kumiririra ishe, hauna kumiririra rimwe gurukota, hauna kumiririra mukuru wenyika, wakamiririra Mwari pachavo. Saka unofanira kutozvinzwa kudarika zvingaita vamwe vose vane vamwe vavakamiririra vari panyika pano. Hareruya. Saka toda kuti tingotenda Mwari, ngotenda Mwari nokuda kwezvawakaitwa naMwari izvi. Varumbidze. Hareruya. Balegozilia grata, listrama ligroshta, listraga boganzia. Lebrosatraka bigoria, diliastrama jelibozia. Mazonte, makratia, bikosia, dilastria, cremojedo, malika bonde. Mazopi amalika bonde, malikrati amalika bonde, dilastri amalika bonde, malistraki amalika bonde, dikasi amalika bonde, mantroki amalika bonde, dilastri amalika bonde, mashari amalika bonde. Oh, haleluya. Baba, ndinokutendai, ndokurumbidzai, ndinokutendai nokuda kundiremekedza, nokuda kundikudza, nokukudza nokuremekedza vana venyu vose pasi rose. Haleluya. Kuvaita vanhu vakuru vanofamba vakatakura ini, vakatakura simba renyu muzita raMambo Jesu. Baba, ndonyengeterera muno mumwe wandiri kunamata naye iko zvino nezita raJesu. Ndinomuropafadza, anofamba achienda kwose kwaanoenda achinzwisisa kuti wakatakura Mwari, achinzwisisa kuti ndiye aripo kugadzirisa matambudziko enyika ino, achinzwisisa kuti ndiye angatoporesa vanhu, ndiye angatovashandura achivabvisa murima achivapinza muchiedza muzita raMambo Jesu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai, ndopa kudzo nerumbidzo kwamuri. Haleluya, amen. Haleluya. Ndinofara kuti wagona kubatana nesu, uye ndinoda kukoka zvekare tisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvi. Musakangamwa kuti musi wa27, 28, 29 tinenge tine vhusere rekuporesa rinopoza mufudzi Chris. Haleluya. Mwari vakuropafadze. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Amen. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuongai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokurumbidzai nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuvongai nekuti ndinokudai Ishe. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose toraramira imi, zuva kubuda zuva kunyura toraramira imi chete. Mazuva angu ose toraramira imi, zuva kubuda zuva kunyura toraramira imi chete. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, yeah. Hey, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Ndinokudai, ndinokudai Ishe. Yeah. Ndinokudai, ndinokudai Ishe. Yeah. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva. Tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Hakuna anosara.